munhu wese ari kufara mhanya panapa tigoona timboonesana kuti zvii zviri kuitika mastreets isusu patinenge tichidzifambira ndisu mastreets general mabrigadier emumastreets ekuti hatisi kuita zvemajokes panapa kana tinenge tichifambira nyaya idzi tinenge titori serious ndosaka muchiona ndichigara ndakava ndakapfeka zifesi rebasa zifesi risingavhunduke vanhu zifesi risina kana one munhu warinorizina kana kutya nezvake panapa ndine nyaya yandiri kuona vedu way inini amenoti tichanyarira kupi but tisati tasvika munyaya iyi yekupindana pazvigaro ida kuitika iyi nyaya yekuchinjana kwemasimba iyi pane maadverts ari kuitwa inzwaika vanhu vane mabusiness any business uya nebusiness rako tikuadvertisire tobva tangoita zvinhu zvinongofamba ende hapasi kudhuriswa mari yekuadvertisa yakachipa ende unenge chiadvertiswa kuCulian TV panyaya vision neku.5 creative studios nemamwewo maplatforms saka tiri kungoti chiko manyaika nemari dzamuninadzo dzacho chero $200 inoigona kuita kuti business rako riende panext level waroerwa maadvertisement emhando yepamusoro tiri kuti kana uri ng'anga huya uri muprofita huya une business chero ripi raunofunga zvaro raunofunga kuti rinoda kuti ringe richishambadzwa huya ende unokwanisa kuzoricha up to 6 million vanhu vanenge vachiita sei vachiona macustomers vanokwanisa kusangana nawo ine 1 week vanokwanisa kuona kuziviswa nezvebusiness rako it's up to them kuti vanozoya vachitenga here kana kuti vanenge vachiita sei but tiri kutaura kuti zvoni zvinhu zvacho zvinenge zviri zvevanhu zviri kuitwa nevanhu vanochigona chibasa ichocho zvemhando yepamusoro-soro rekedza tidzoke pane nyaya yedu back to the story back to business akudyiwe rinopisa panapa pane nyaya iri kubuda panapa pari kunzi next week handisi kuziva kuti manje varikuda kuti Mnangagwa wachaende nogarira ikoko here but first thing first rekedza tidai so Mnangagwa apa airport ane mashoko aibvunzana naChiwenga ndobva acheuka ake kunyebedzera kunge asiri kunyatsozvinzwisisa kuti chii chainyatsoitika I don't know what was the purpose vamwe vari kuti VP pavakabudikira vakapfeka Gideon iko army iyo pakakonzera kuti pange pachivhundukwa zvakanyanya pari kunzi pakavhunduka vanhu zvekurevesa vanhu vaiona kuti uyu murume uyu achitorina uniform ende yakamugara zvekutodaro yakamufita patichiti yakamugara tichira kuti yakamufita zvekutodaro that uniform yekuarmy iyo kune vamwewo vakaita sana Temba Muliswa vangoti aiwa musanyanya utyika zvenyu ayo angori machira but kune vamwe vanonyatsonzwisisa vaitaura kuti itori signal yezvinhu zvaapadhuze kuitika but inini kana ndingogumire pakungotaura nyaya ndinofanira kuzoanalyza ndokuonesa zviri paground rekedza tijambire pane mukomana anonzi Sarwaka comrade Sarwaka ari kutaura kuti zvoni dear General Chiwenga when you get in power next week give the soldiers and our civil servants money I heard you suggested at least $800 at least muite izvozvo mukanya ndo mashoko akangotaurwa naSarwaka achionesa kunenge kuri kuonesa ruzhinji but normally ndoziva zvinoitika vanhu veZimbabwe dzimwe dzenyaya dzacho vakadzinzwa havadi kuti dzizogumira ipapo VP Chiwenga ada kupinda zviri pa2 manje because unosonzwa mangwana pamwe wacho vanenge vachiti hanzi vamwe vanhu vanenge vachiita zvinhu zvakaita sezvizvi zvekutaura mashoko ekuti Chiwenga tadzinzwa kuti kuda kupinda next week vanenge sedza vada kuti Mnangagwa aite heart attack chirwere chemwoyo chaicho ari koko kana kuti atadze kurara hope dzeumambo vanhu vanenge vachida kunziskirire kuti Chiwenga vada kumudzingisa basa hanzi vanenge vada kutsvaga kudzingisa Chiwenga basa nemabosses ake because these guys vakatanga kupanika vanotanga kungoti saka uyu hanzi manzwika zvatotaurwa nauyu hanzi arikuda kuti dzingisa mabasa saka inini ndangotayo rekedza tiwe titaurirane kuti ari kuda kudzingwa zveshuwa here kana kutiwo dzingoriwo nyaya dziri kungofamba because chinoitika futi kune dzimwe nyaya dzekuti dzinongotaurwa and propaganda is everywhere zvinhu zvinongovhundutsa chaita kuti zvinhu izvo zviitike ndo patinozonga titsvage chaita kuti chikonzero chaita kuti musoro uteme changa chiri chikonzero chakaita kuti musoro uteme zvanezuro zvelevhora nezuro iroro ilevhor rekuti general vakabuda vakapfeka that uniform yekubharaki inini zvangu nekunzwisisa kwandinoita this politics kunzwisisa kwandinoita zvinhu izvozvo zvokuti general vanobuda vachipfeka uniform zvinongoreva kuti zvoni munhu wese akamboita general ane mukana kana kuti chance yekuti anogona kumbobudikira achipfeka that uniform is just that panenge pakagadzwa vamwe vanhu kumashure amuna uzokwanisa kuona vachiitika especially pakagadzwa Valerius Banda panga pasisina kaumwe general wekuti ayokwanisa kuya achipfeka but vanzi zvinhu zvokuti zvinoitwa
kumabharaki kwavo uko mitemo yekuti zvinongori ikoko ende munhu ane access yekuti aite sei aramba achinopfeka chinhu ichocho kana musi wakaita seiwoyu uchinge waita sei wasvika. Right, but according to zvinhu zviri kuitika mastreets tiri kunzwa kuti zvoni vanhu vane zvakawanda zvavari kutaura zviri mumastreets umu. But this Sarwaka boy is confirming because ari kubvunzwa nevanhu kuti next week yet totangira kubika 7 days chekupemberera mwari kuti ichokwadi ichocho 800 is not sustainable in the long term unless the liquidate the financial physical assets of the Zvigananda and rigorously collect taxes due after meticulously assigning them their business local abroad underground area or under the mattress in Dubai or Dulism munhu akagadzira manesi over less than $200 achazovapa $800. You know, some people are laughing pane nyaya iyoyo iri kutaura kunzi ko iye munhu wacho because vakambenge vari Greek of Youth, vakambori Minister of Youth. Pavakaita Minister of Youth kune zvakawanda zvakaitika, a lot of controversies were happening, but there is one thing I don't understand. Even zvazvo varivo mashandiro mabasa avo vanenge vachiita zvinhu maitiro avo vanenge vachida kuita. Munhu anoita Minister of Health anogona kutonzi alright toda kumupa irapa yekuti tizokwanisa kumushanda. Atanga kufamba a lot of propaganda ichitenderera and a lot of sabotage foot at the end of the day inenge iripo. Right, pa ministry iyi ari kutadza zvakati, saka how come kuti tinozomutrusta nekumupa position yekunzi anozoita president munhu akadaro, ndo patinozodzokera toti asi takutarisawo vanhu vakaita sana Mnangagwa havana here maministries avakambomhanya ainetsa. Mnangagwa anomboita MP here, Mnangagwa anga asimbori speaker of parliament here, zvaifamba sei kumashure ikoko zvimwe zvekuti zvese tiri chidawo zvitaura. But at the end of the day vanhu vari kungoswera vava vachitemesana musoro nyaya dzekuti nenyaya dzemuZANU-PF ninga ari kudai, ninga ari kuzodai, ninga ari kuzodai, ninga akazodai so. But inini ndenda ngomhanya ndingoti guys ngatingozivisana kuti vanhu vari kutaurika mumastreets kuti next week uyu anokuita sei arosanganiswa nema $800. I don't know, you know, to me it sounds funny honestly because unoziva kuti pane zvinhu zvokuti wakagara pasi ukateerera unoti miboho here zvinhu zvamuri kutaura izvi zvopera mushe here zvinhu zvamuri kutaura izvi because hatizonzwisise kuti muri kuti Chiwenga ari kuti aropa vanhu $800 akazvitaurira kupi. Maybe the best thing that we have to do on this one, tangoti tingotanga taitaura tangokomenda on the issue yekuti hanzi pada kubuda $800, the best thing chatofanira kuita apa kutombofonderana naSarwaka wacho totombomubvunza kuti kochi baba tanzwa kuti mukutaura kuti kune issue yema $800 Chiwenga akazvitaurira kuside kupi because nyaya yekuti yese uyazodai so munopedzera makuti manyisa pano, munopedzera makuti nemiwo futi mukuda kuti jairira, munopedzera makuda kutorwa nesu. Saka the best way regedza iti ite ma-efforts ekuti tione kuti tinokwanisa here kuita get in touch kuna Sarwaka wacho tinzwa kuti zvinhu zvakamira sei nyaya dzema $800. I don't know, I know kuti vazhinji venyu muchafara but handizivi kuti vangani vasingazozvifarire zvinhu zvacho zvine zvichitaurika. Saka ndangopfura nepanapa ndangokuita sei ndangokuonesai ndozodzoka. So ndisati ndaenda zvangu ngatingobvara tangoremindana panapa because zvakakosha kuyeuchidzana kuti zvoni vanoda kuadvertiserwa mabusiness avo namba takuisirai paflyer musakanganwe kutora namba timuye tiadvertise mabusiness enyu. Uyai chero business rauri kuita ngoda kuti nongoda kungoningina but please mari tinotoida kumedia kodiwa mari. Even kana musati mauya kunoku munogona kumbonobvunza mamwe mamedia houses kuti imari ikuadvertise but kunongoti kuti tikuisa mapromotions. Saka garai mauya tiite basa ani mazona tikuadvertiserei kwete kuzongoya mungoti mungobvunza mungoti muchingutiverere uyai mutauro uyai nemari dzacho dzamunadzo timbokuadvertiserei kuti mukwanise kuonawo mari dzine musoro paDecember patakupinda.